Famba nani ansikana Samira? Taurisa. Pamsoro. Ini yangu yakamira yakadaizwa. Murumo ndakasangana naye mukushanda. Ndiye zvitiro zvinhu zvangu iye zvawo ndidawo vatadanana vatawirirana. Tifambidzana kudaro. Vazondisisa zvandaita rikumira zvebusiness rangu. Vanditi uya ndikuvhurire tax shop. Tishandidzane tiri pamwe chete. Asi kumuvhura tax shop iwe uchangoone 40%, ini ndine 60%. Mune zvese zvatichawana. Maprofits atichawana, atichashandidzana. Tashanda tadaro. Musi wa 1 November ndakazoona mukadzi wake auya. Vati mubusiness main mamune mari yangu. Murume wenyu anga akakwereta mari yangu 1.2. Andina kuda kukakadzana nawo kana kupikisana nawo. Vatakalkuleta na zvinhu zviripo. Takakuleta na zvinhu zviripo. Minus 1.2 vakasaka 700. Vati 700 iripo ndo profit yenyu. Saka profit yo ichishare percentage. After that inibva ndaenda kwandaenda. Ndaenda kwandakaenda. Ndakauya kunokumba. Ndauya kunokumba. Vandazodzokera kumakomo kwaitikira zvinhu kuChinmai. Ndadzokera kuChinmai. Ndakazoona mupurisa acho yachindisevha bepa repeace order. Ndasevha bepa repeace order ndopandakaona kuti pandakuenda kupeace order. Zvese zvatikataurirana tichiwirirana handifungi kuti pane chichakuda. Ndopandakazokwira order kuti ndiwane kubatsirika. Iwe changamire chichitanga kugarisana nemusa. Zvezvokechana parachona. Kana uya akauya kukebhini kwangu anenorara. Shoma ndatomba madoro tese. Yachimwa chimodo. Ini zuva randakazodhakwa ndakazokumbira ubonde. Ndashama kwanisa yozondisevha. Ndaende tausazorega. Paka anoshandira kwaishandira mutokasisa panomusi 300 ita shwa kebhini. Kushwa msikana akauya. Akasvika kundinokera first time andikadhakana mapast 8 ndobva adzokera. Akazouya kumapast 10 echipiri akatapa munivukaniyo ndobva waishoka past 10 ukano nenoshwandika musikana ndokupinda. Takaita bonde redu kuchichena ndakamupa $10 yake aenda. Following day kechipiri akauya zvakare. Mumwe wangu chidhakwa ndochidhakwa. Kushwa takamwa doro zvokudarikidza chateo. Tasvika mumba tada kuti tiite bonde. Mwangu akatanga kutsira akarutsa ndakavana totora bucket apa kutsira bucket. Pakufambidzana kwataiita takazengeta kungoitawo zvokuwirirana. Shamwa ndinofunga kuvhura tax shop but so far ndatikamira. Kana uchikwanisa nachikumbira kuti ndibatsira. Sikana ndokubvuma. Ndakatanga kuvhura tax shop yamusi wa 8 August kusvika musi wa 2 October. Pamwedzi iyoyi a2 November ndakashanda naye mwedzi mitatu. Ndinovimbisa kuti ndakamupa mari ndarika $600 mwedzi mitatu iyoyi. Ari kutaura zve 40% chakazorwadza ndechekuti madzimai angu vakazongoguwa kuti munhu ndinogarisana naye mushopu. Pavakauya vakuti musikana wabasa vatozonga munhu anodisana wabasa vakutoita chihureresi ndokusvika kuita madzimai for the past 3 months shamwari baba vanakana kutola rakatumira mukumba ende yandozviziva but iye pamwedzi wake kuenda mupa $150. Mwedzi wokutanga ndinopa 150 na September pakabva nechikoro. Mwedzi wechipiri ndinopa 120 plus $20 yaakatora akachuma ndomupana wakanga akamuchengetesa ngaita 140. Vakasvika adzimai ndakamuverengera another 150 kata kuya kwaita varidzwe zvinhu unozobuda munhu musina chinhu sezvo une vana vadoko vechikoro zvitapa 150. Zvese zvaakutaura izvi ndezvokunyepa. Bhuku rakasiya nyora zvinhu zvake riri mu $966 aka tichiverengerawo zvinhu zvakazonga uchiina madzimai angu ndakasavisa munhu ndakamutengera foni aitewo ndakamutengera monaki ndakamutengera gumbezi $40 ndakamupa futi another $20 yekutenga another foni. Right. Kwawakaenda kuenzera kwanga kusina bonde imba. Bonde raive risi
chiripo but nekuda kwokuti chihwe chandakaita hatiri kunyevera mwari. Tinowiranira kuti kurara nomwana womunhu usina kumuroora unenge wamuroora. Kusazviziva. Wakadii kurara nomukadzi wako zvawaida bonde state. Iwewe mari yacho waiwana zvakadii? Ungandiudze kuti 150 yawaonipa kupera kwedzi waiwana mari zvakadii uchisvika mari 600 ainaka zvakadii naiwe waraita tidzoke kwari kuwarenga ruchokwadi usatye uyani hapana basa tiri pamutemo hanzi taichaya mapoto ndakakushedza ukanga wakurusira hwawo mubhaketi. Iwe taura zvako zvaari kutaura zvese ndopokana nazvo. Marizauti angu andakatanga kuti ndizotanga kugara naye, ndakatotanga kugara naye mukebhini mangu ini ndichitotanga kugara naye ndine marizauti angu atikatienda unotesta ubhinkwa kukwirira bhazi izvozvo. tuone marizauti tokumbira yakabhekara ndeya 5 May akatuti handi tonotestwa musi wa 5 May tichienda kunew start kunotestwa. Musi wa 5 May muna August akatoshedza vabereki vake akavagadzikapo. Amai ndozvandafunga izvi, ndafunga kuti mukadzi wechipiri nekuda kwokuti amai vari kumba havagari kumba vanoita zveun'anga vanodai. Akataura zvakawanda achitaura kuvabereki vake. Inini wandinewo nazvo. taura zvese bvunzi ngasichaputika. Akataura akati inini amai baba ndaneta kufira vana kumereji yangu iri kumba. Inini muraramiro wangu wandoita nemukadzi wangu ndimunoziva. Ini handizozivawo kumashure kuti vairarama sei. Mukadzi ari kumba ukaagari kumba anoita zveun'anga. Nguva dzake zhinji anenge ari kukumba. Ng'anga ndoi ndozvaitawo. Taura kuti ng'anga ndoinyarara uyo tichakupoka ngozvitawo. Maenda kunew start titenda zvobva zvafamba sei? Taenda kunew start ndopatakadzoka tichitanga kugara tese. Ukati ngazvitsve. Tichitanga kutogara ndiye akatonditi ngazvitsve kutanga musiwo takutogara tese. Takutogara tese every day kumuwachira kumubikira ndindaimubikira. Tichitogara tese semurume nemukadzi. Hama dzake dzinondiziva, hama dzangu dzimwe dzinomuziva. Hama dzake dziri kupi? Padhiki. Dzimwe dzakazara iko kuchirimai. Changamire ina ndinobvira ndakatanga kurara naye Bonde mumba make. Uyu ndakatoya kuti asi makaenda ere kupindura hongu zvandakaita. Foni yangu sema kune mari. Uda foni ine chino zvimwe zvinhu. Foni yangu ndoine mari zao ine date rakaita kuti tiende tikaenda kumustat center. Musati maita bonde. Patori nenhamba dzechitupa zvina murambikirwa zvinoita. Dziri kupi foni yacho? Inani? Ndakuyana isisa. Akabva asununguka akati ndipe bonde rake mushemushi. Apa urodiwa mwana. Mwana aito. Mwana aito muda. Pamwe wanaye? Mbandi. Marizauti. Negative sure. Lideni ndiwe chati jani. Namba dzako dzechitupa dzoti 45 dotito kai ine. Darwe ni papa ipatuze tuza. Ndiye 45 kai. Darwe. Handiti kutorwa mari zauti kuyanana. Alright. Ndakaiti pobvunza mumwe munhu ari kumashure. Chero umwe mukadzi. Ngaitibvunze umwe musikana ari kukutanga. Naiwe kana vanhu vasvika pakutora mari zauti vanenge vaita sechine change chabvira kuchinji nechaitika. Tikubvunza iwe musikana ungupezira. Aiwa uyo. Machisentera kwa wakanotorwa uko kubhindura uko mustreet mukatotorwa paclinic. Aya mari zauti uchiri kumuda here? Vakadzi vako varingei? Yakwirawo yakasiya nei? Aiwa vari kodzero asi ngava imbobva yapo
Mimanzi mlinganga idai panzi nemuzoya. Wende idai panzi chomuudza kawo. Chakamira here. Inini pakunotorwa mari dzauti patakaita. Ndakarwa nehana musi akauya akadhakwa. Tikaita bonde fair. Ndakabva ndati ndakaramba ndichienderera mberi nemunhu. Ndasvika pakuzotora chirwere. Taitopanana chirwere woziwa waitawo. Ndizvozvo taipanana chirwere. Ndopandakati no shamwari. Inini ndakutyira mhuri yangu. Handikwanisi kuzoenda kunouraya innocent. Handi tonoita se tonotorwa. Ndione paumire ndizopandimire. Kunotorwa mari dzausi pamwe usiri kuimbisana toda kuroorana. But ndakanga ndakupanika kuti ndinogona kuzovhiringidza mwana wavanhu. Mubvunze iwe. Kana naiye mubvunze kuti uchiri kudano zvangu here mubvunze. Hapa kugarisana zvandaona paari ndaona kuda kuparadza musha wangu kuti zvakutaura wairara naye uchiti uchiurara nani? Hapa kugara kwandakaita naye ndakanga ndichiti chifambi chataita chiuke chataita. Waimbhadhara here? Ndaimbhadhara. Waimbhadhara mari? Pay yandakawirana naye $80. Yokurara naye? Yekuzorara naye ndaizomupotopa pekusvika ku iwe hanzi dai kutopa mari kusvika ku 150. Pandakavhura tachopu naye handina kuwirirana naye kuti ndiri musikana wabasa. Kandato mukadzi nemurume noti handatenderana. Chinhu changa tatoronga takatenderana. Iwe ukatobvisawo mari yako? Handina kubvisa mari yangu, handidi kunyepo. Ukawirirana ende wangu wamumashezi. Bozi kana ukandiwana takawirirana zvakaita kuti ndisiye business rangu ndichienda nopinda mubusiness rake. Inyaya yekundivimbisa 40%. Ndo zvakaita kuti ndisiye business rangu ndichinopinda mubusiness rake. Ndokutaura chokwadi. Muona mwana ari right. Chakamira ndina kuwirirana naye. Dai ndikawirirana tainyorana pasi. Paita mawitness yekuti chokwadi izvo. Asi waenzera zvako naye? Akuenzera Chakamira. Waenzera naye? Kuzvina ari kutika uri kufunga seko nomunda uyu? Ndo zvandoti Chakamira ndikuita zvachakwa. Kumuramba? Handina kunge ndakapana naye zvivimbiso zvokuroorana. Waidana waigara naye murambe? Muchita mukadzi nemurume. Customer marriage ndodaro. Inini lire nezvakwanisa. Mpeka shereni unokutaura murume? Ndakabvira ndakamuroora Chakamira. Kana dai kwasaroora but waigara naye? Auya kamutanga mukadzi munyika here. Bozi pangona yakasina vamwe varume murambe? Angasatoda mumwe varume wamuti naye kwa. Angasatoda mumwe doctor murambe? Tipinde pane imwe. Ukangogara nemwana womunhu kana chibhezi. Mukadzi wako. Muudze mutauro kuti deti tirambei tikupidze tiwane vamwe. Paunobuda padzimagezi unoona. Chakamira ndinotoa nguva yekuti ndifunge. Hazvina kufunga. Bozi ukafunga unokonzeresa vakadzi vari panzi vakamirirawo mhinduro iyoyo. Saka utongopedza kuri right. Saka uri kumuda. Waiwabva wamboefunga. Une zvinhu zviviri kuda kana kusara. Saka unoda kubva pangwefuwa tokupa vakomana voenda kufunga nawo panzi tokupa vakomana remunhu. Tinogona kutanga titaurirana. Simukai. Amai, indai nababa panzi. Ndoyenyu chiri kutonga. Taurisa. Zvikundomira Chakamira. Zvimai kuita. Rega tinzwe kuno vanhu vafamba senyaya. Ndaenda nawo panzara pakuenda musikana akati murume wangu ndomuda kweyofesi zvikanzi dzinengu ndinomuda but panga paita kanyaya kokutanga andimhanyira ndozvoda kuti zvizotsambanuka shiraki zvinorodza kuti mukadzi wangu ndinomuda mukadzi auya ndikabvisa 150 pandaivii ndokubva ndamupa kuratidza kuti mukadzi wangu ndinomuda saka dai anga ari muno mukadzi wangu ngaamboenda kundogara zvakanyarara kati saka mari yake iyi yekunzi anga 300 akati 150 ndakamba kwasara 150 kandi iyo inotomupa ndinomuda mudzimai wangu pati ngaamboenda kundogara zvakanyarara ndozvatayana Iri mari yacho budisa mari. Ngatibudisa mari fesi. taura zvinhu zvatanyora mupo Saka. Right. Ndokuda panzi. Inda kusaidi munzi nawo. Iwe. Uyanuka. Asiro. Ndikandikudzi pavadzoka varume ava ndipamhindu vachiti uya kuda mukadzi asi vari kushaya saka ndikandikudzi ini ndakachekana ini munochitikana ndikagara ndimotonga ndiri panapa uyu paendawo mukadzi wake apo pakona ndiri pano ndatoona ndobva aendawo ndobva statement yachinja pandazvo ndakagara pano saka iwo chitika kumhanya
zvinzi isauda kubatsira dako vakaimba yako asi zvimwe zvinhu unenge uchida kutsvaka zvimina matunda matuka mwana gozi ndatoona pano zvandatoona saka wayakucha gozi yari kubuda panini mairi papa make yatoshedzana vakaenda saka wenzi havo isi changuti tazvinzi ndine zvandatoona ndaona asi handakaenda panza asi ndinoona tiri pano wazvinzwisisa mushedza we kumurume kwerukazi where's your first wife kamira pamusuwo akukwira dare pamusuwo apa ngawe pamusuwo hatidi vanhu pano imiri munofanira kuziva kumana kana ichi vanhu pamusuwo ani padare zvachose ndobasa zvinoita munhu unoida kwaukarerekera wazviziva tese tiri varume tinozvita mukadzi uno asi amaiguru akupinda but auda kuseva ndiwo wakapurana kuti wakwirira kuti iwewo ndipe zvinhu zvangu zvawakaiswa nomunhu ndiwo chabhadhara futi chaitonga pamasimbo chabhadhara iwewo chirega kumhanya dzikako yanomuka zvinzwa wanzwa kuti ndakukubatsira semunhu mukuru ndakubatsira kushaya tuyangasire ukadzoka unomuda unombomira unoziva here kuti zvigumburo idova zvinosasamuka kusini unombodova masikati kwekuzizira tuitese wanzoshona yandataura kakoka kasara kanosera tora mari yakuona chete pei yendi mimako kemi kuti ndinoda undilipe kuchoroko kata murume wangu kana uchitaza kundilipa ndinoda kuhumira murume wangu makore makani 45 chi 35 right taura tizwe yeti yako vereka samba mati ndine vanafunda ndairarama nekubika sidzi kumakazi saka ndobva ndatanga kubatwa neurwere nzvadzi yangu ndobvayadzisa mari mekaungoitu akatatsana zvinazvikadii kuti kuchimai ndimumwe makamboshandira ivavo vazvida kuchimai ndobva wakupa mari vanoti amakuenda kuchimai kuenda kushandira mari ndovadabura makonesa zvandaakuenda kushanda nemwana wekoma wangu wandakapuwa panhaka ari kugirendi zvataazvimapiri ndobva vaenda ndobva wazodzoka ndobva wazodzoka zvikanzi agucha ndichakwanisa kuvhura semarikuvhura chishopu asi muchishopu ndaona musikana ari kutengesa ndatipo musikana wakamwana kuti zvikanzi andevamutora aishandira namama achitengesa matoke nganzi ndikatira saka mawirirana yaundondimutsiro mota tonewe zvikanzi andawirirana naye kunipachi $60 ndakaauraita zvinakuita ndobva ndagara ndobva ndati pawakadzoka kubva uko pauya ndatipo mari yevana echikoro zvikanzi atichenemuse zvekukupai mari timboshandai makadaro nepakicheni penyu ichibhadhara dindi ndatauraiti kosaka kubasa kwenyu kwacho hakusi kusimuka here zvikanzi ndorangoti kana zvasimuka munozongora ndakusepraisa inozoya ndoda kuwanduza kuti shopu yose isikuti kusimuka mopedza ndozovhura chi pangu kutengera chuma ndikati auraiti ndobva ndagara ndobva ndazoti ushamwari yangu ndobva ibva kuchina ndobva yauya mwana taura panyaya yako asvika shamwari yangu ndobva akandiudza kuti ime muchakagara munhu ari kudana nemurume wenyu wamuri kunzi mushandi ndiyakutogara nemurume wenyu ndobva ndatoenda ndatosvika magumbezi angu akaya nemurume wangu vandingatosvika wangu vachitoti vangu vakawaridza ndobva ndavashedza ndikati mari makaiona iri mari kaineichiwanda ndakaiona ndikati saka ime pamari yangu makaona iri mari zvinoti vanikuenzetu ndikati chiverengai zvinhu zvenyu zvemushoko kuti mari ndobva varenga zvinhu zvemushoko ndakatokutisana nani 6640 pa 3 months mawana mune mari 964 imini kufunga kwenyu murume wenyu asingaikana nemari kuenda maiti kudii zveshuwa akabvaisa zvinhu zvavo zvinowanzwaira kuti vanga vakatengerwa foni yavo magumbezi avo nechimwe nake chavo ndokakatakura zvakadaro ndobva ndatora foni yemurume avo ndobva wafoni pafoni yemurume vatanga kufuka chibeche chavo pahuna chichiva chingishandira pafoni torina kuya nasekuru kuti ine ndogona kugadzira chicho chitaura kufunika ine ndobva ndazoti saka kana zvakadai ndakuenda kutora protection ngoti ndobva ndaenda ndobva waturwa kudaro
vakabva vanditi inini bvandazvona bepa rekusamoni yauya kusunga kuno pandati inini hangu maindiresa kuti inini pamari yangu yangatosvika vano 1.2 muchirarama muchidya ndisina chandiri kudya inini ndangoda mari yangu inoita 2000 years kana kuti zvirume urume wangu andizozorokakumonema 3 months ndichisafanisiwa nemurume ndisina chandiri kubhenefita kubva pamari yangu yamukatoona ine murume wangu ini ndimaproclama ndimakutoda kuti kupuwa kuti kubva mbusakakuswa ndi chimunzwa kuti uda murume wangu tauyisa lili andikupe zvaukaiswa ina ndinakondowana enda ndizoti unotengeswa ini nditoriwo munhu akatokonzwa akatodiwawo semunhu angasina murume ndakabva ndadawo murume ndaidawo musha hanzi ndaidawo musha murume wako ndiye akandikonza kuti andipe urume wako ngavachandibhadhara pamari yangu yavaishandisira ana vese kuti kwane mari yangu yakaitwa mari yangu ndazvana iri 966 neana vasina 2000 ari kuti murume wacho mushedzei Charles wewe ndiye unoziva zita rake wakatora nguva yakareba sei usingawane bonde 3 months unekodzero kutaura murume wako uneshuwa ende unekodzero mwana taura tidzo pamwe ndisina chekuwana kumba kana chikafu chevana kana kubhadharwa rendi kana school fees vana pai 3 months esidzozo yovachidya mari yangu yachiiswa chitendedzo vari iwe unodzani iwe unodzani iwe muudze watanodzani muudze charisi kuti zvanzi ndikuda urume hwangu hwawaindisa kwauri nomukadzi wako ndikuda urume hwangu hwawaindisa pandiri naseneta chitimu right nhasi handina judgment ane kodzero kutaura urume hwake anoda kuzoitisa murume wako mune yamusiwatsire yakoti judgment wachinzwa akunaenda kupopotana akunaenda kunonorovana une kodzero kuti akuna kuti unoda zvinhu zvako zvawaishota nenguva asi aidiwo murume kuti aidiwo bonde futi uyu ndiye akatengesa urume manzwa patumbo yakudari kwamambo vanozvipedza tondowani chienda tora murume wako uende naye